Manhoko maBuja tauya dzanyasi zuva rochimakumi nosere mwedzi uno waKurume. Nyasi ndiro zuva ratagotanda kuseenzesa inzwi rokuti dzihwamupengo kureva chirwere COVID-19 mugore ra2020. Aiwa, tinoramba chiyeuchidzana zvakanaka zvatinenge taita. Tiringe zviri munhau dzanyasi. Izvezvi kureketa kuno wamwe vari kuita kusaya zvokuita nokuti Aljazeera yakaita kugarira vanhu pamutsipa chaipo, iri kudosiyaba zvayakatsikirirazvo nokuti vamwe vachaita zvokudini. Ipapa kureketa kuno wamwe wabva watoita kutanikiwa pachena kutoti vari kureketa kuti ivo vanoseenza nomutungamiri wenyika chaiye neiyo Aljazeera zvayakatora ichiita payaigoferefeta naMacmillan nevamwe zviri kuramba zvindobuditsiwa. Kureketa kuno wati vachaburitsa chipiri chega chega, vachiburitsa zvinhu zviribe kumbozivikanwa pese pese zvawaiboya pane zvawaiita zvokuferefeta. Inenge iri inonzi pachirungu podcast. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai muone zvinoita vamwe, ipapa pakaita kunyangara chaiko, asi toramba takaringa kwazvinenge zvichienda. Wobato roCCC hwagoreketa iwo kuti wanhu vachange vachisarudziwa kuti vamirire bato wanhu hwakadzidza, wanhu vanofanira kunge vari wanhu vanozivo nozvavanenge vachida kuti vaite. Munhu kana achida kuti aitewo MP anofanira kuti apinde achiziva kuti chii chinonzi kuita MP. Pokare kana ari kuda kuitawo kanzura anofanira kunge achizivawo zvokutongewa kwematunhu. Pokare vanenge vachida kuita ana meya vanofanira kunge vachizivawo. Pokare vamwe wavhiringika nazvo izvi nekuti vanga vakatoteya kuti vanondopinziwa basi nokuti vanhu vanozikana kana kuti zvinenge zvidini. Heno ticharamba takaringa kuti zvichakonzeresa kuti nyika ibudirire chere kana kuti kunenge kungori kungoitawo hawo zvinhu zvavanenge vachida. Tigoramba takaisa dziso ipapo. Woguta roBulawayo hwagoita zvinoitiwa kuSouth Africa zviya kuti kana paine chanetsa maunganidza vanhu vamunenge muchiti ndo vanhu vanoziva nozvedambudziko riri kuti varipedze. Kureketa kuno hwagoisa yavari kuti Water Crisis Committee inogoringa pabodzipo nozviri kuitika zvomvura kuti muguta muite mvura yasvinu. Ipapa paribe chibodzi chawareketa kuti zvinenge zvimbotekaira sei kana kuti vanhu vava vanenge vachiita zvokudini. Ticharamba takaringa kwazvinenge zvichienda tichigokunyepai, asi vamwe waribe kufara, vari kugoringa vachiona kuti imari iri kundoweredziwa uye kuchiri kunadzisiwa paribe. Kanzuro yeguta roHarare ipapa yagoreketa kuti yakanzura basa rayanga yakapa kukambani yoSign-Luck Private Limited iriyo mari yokuAmerica inoita zviuru $465,000 $465,000 pachirungu. Ipapa inyaya yekuti wakapuwa basa remugore ra2015 asi wakatobhadharwa mari yese, wakatadza kuti vanhadzire chawanga vari kufanira kunhadziracho. Ichi chawanga vari kufanira kunhadzira chinobika magetsi nomweya chinonzi biogas digester. Zvino kuti zvichatekaira sei, tiribe kuziva kuti mari iyi vachaiteera chere kana kuti ichaboeka chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ipapa ndo panonyanya kurwadza kuti nyange wakakanzura pakudiwa imwe mari pokare kuti zviitike izvi. Basa riri raifanira kunge rakaitiwa kunzvimbo yoMbare. Tigoringa kuti wanoipedza sei wakuru wokanzuruwo. Vanhu bato reZANU-PF vanoramba vachindotambisiwa tsotsaidi. Kureketa kuno nokuita kwese kwavagoita vachiita kubhidaira nokutekaira nokupazamura nokudini zvese zvavaita kuwaridzana pasi kuzvuzvurudzana nokuita kwese kwavaigoita ikoko mukutsvaka kuti vavhotewe mubato ravo. Ipapa vanhu vakavhotewa vari kuziva kuti ndo chere vachagomirira bato munzvimbo dzavari kunzi ndo vakahwina. Ipapa pari kunyepeka kuti panogona kuita manyongori nokuti vamwe waizikana kuti wakuru vanga vari kuda kuti warambe warimo mudare roparamende nedzimwe nzvimbo wakaita kudyiwa kugwisiwa chaiko, kuradzikiwa pasi. Heno kuti zvichambotekaira sei ipapa. Tikamirira kuti kwairo rinonzi politbiro yobato reZANU-PF ndiro rigorekete kuti mbanani vacharimirira mubato riri.
asiwo kuti muzive kuti sei bato richiita kuti zvinhu zvese zviite kunge zvakaita kunyangariwa. Ipapa kwaburika kuti mutungamiriri weNurses Association Enoki Dongo akajiwapo kare mudare muZANU-PF maanga ari kukwikwidzwapo kare. Apa munochiona manje kuti sei vamwe vanhu vachitadza kuita kuti zvinhu zvibudirire. Wana mukoti vanoramba vachindochema-chema nonyaya yemasenzero akanyangara, asi mukuru wavo atoriko kubato reZANU kwacho kuri kuita kuti zvinhu zvinyangare pakaita kuoma chaiko. Gurukota rinoringa nozvousahwirano dzimwe nyika Frederick Shawa kwaye ari kuBelarus kureketa kuno kwaari kunyora nokusaina vachibvumirana zvibvumirano zvinochokuita nomasenzero akanaka pabodzi nohurumende yeBelarus zvinosvika kana 60 chaiwo 65. Rekai tione kuti zvinonge zvichimborekereka ndozvipi ipapa. Dare romakurukota rohurumende nyasi ragoburika iro riri kureketa kuti chirwere chomanyoka chokorera kwai chakaita kudipfamitsiwa. Waagoreketa iwo kuti aiwa vari kuzvikona zvokuti vachitarise kuti chiri kutekaira sei nogoremisa kutekeshera kwacho. Rekai tigoone kuti unyeho hucharamba huri panzvimbo yebodzi chere kana kuti huchatekaira nenyika kuita kunge kadambure. Ticharamba takaringa. Ipapa pokare wagoreketa kuti mumazambuko okupinda munyika maakutotanda pokare kuti vanhu varengitsiwe kuti varibechereka chirwereka pokare nekuti pavapaisiwa mari makurukutowo mari yekuAmerica anosvika mamiliyoni 24 24 million pachirungu yaisiwa kuti ibatsire kurwisana nechirwere ichi. Kaitione kwazvinoperera. Wanotekedza bvunzo dzowapweredzo munyika woZimSec wagoreketa kuti wabereki wareka kugovhundutsiwa nokuti wachino kusvikira zuva re14 romwedzi uri kuuyayu kuti wanyorese wapwere wavo mari wape wapwere wavo mari dzokunyoresa bvunzo dzokupera kwegore. Ipapa kwai mari inenge ichisenzesiwa kubhadhara kana munoda kubhadhara nemari yomunyika yati yazikana ba ichagozikana zuva rochina mumwedzi watiri kubatayu. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei kuringa kwatiri kuita pasondo rinouyari ndiro tinenge taakuziva manje kuti vanhu vari kufanira kubhadhara mari iri mari yomunyika kana vari kuda kubhadhara mari dzobvunzo. Wozesa wagoreketa kuti kwai kuri kunhadziwa magetsi anosvika mamiliyoni 450 noribodzi 951 megawatts pachirungu. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Wazhinji wagochema-chema kuti magetsi ari kureketeka kuti ari kunhadziwa munyika medu uya tiri kuyaboyaba nekuti tinondogara tiribe magetsi sokunge kuribe magetsi kumwe kwese. Rekai tione kuti ari kuzoendepi magetsi aya. Tinocharamba takaringa. Kwaimai mujuri wagonzi nodare rodzimhosva wabhadhare chikwereti chawakakoromora mugore ra2015 chezviuru zvomari yekuAmerica 225 $225 pachirungu. Kwai chikwereti chi wanga wari kudaba kuchibhadhara chomishini yawakagotora kupurazi kwawoko. Idi kujaira kwavanoita apa wakambopuwapo kare nagono makore apfuura wakareka kubhadhara. Apa wanga wapamhapo kare kuno wabva wanzi aiwa bhadharai mariyo. Rekai wasviniwe tione kuti zvinopera zvakadini. Mari yekuAmerica iri kutengiwa sondo rino nomadhollars 227 nemasendi 57 928.58 pachirungu. Ipapa kwapowa mamiliyoni 20 omadhora okuAmerica kumakambani. Katiringe dziri kuitika pasi rese. Trevor Noah anosekesa vanhu muSouth Africa kwai agopuwa chimwe chokuita panhepfenyuro yoterevhizheni. Ipapa kwai agonzi pachivhitivhitipo anenge ari kuita inonzi last one laughing LOL, iyo yokuti vanhu vari kuda kusekesa vanhu vanofanira kusekesa kusvikira pazozikana kuti mbani anosekesa vanhu kunyanya. Ipapa kwai anosekesa achabva azopuwa miliyoni romari yomuSouth Africa kana achinge azohwina. Aiwa tomushuvira tuzvinu. Nyika yeBotswana iri kuita kuratidza mhasuru dzayo chaidzo karikiriki chaiko. Ipapa kureketa kuno wagotenga zvikamu zvokambani yokuBelgium
pepeta mangoda yoHB Antwerp wagotenga zvikamu 24 kubva muzana 24% pachirungu. Ndokuratidza weDBS kuti aiwa ndimi megaba munoda mangoda aya, ndo wakuita zvinhu chaizvo. Regai tione kuti zvinopera zvakaita sei ipapa. KuIsraeri, Netanyahu agoti iye akumbomira kuchinjarudza watongi zvaanga ari kuda kuita mushure mokunge wanhu munyikamo waita kuratidzira wanenge wari kuzvidaba zvaari kuda kuitazvo, asi regai tione kuti achazoita zvokudini nazvo. Ukuwo NATO wagotiwo wari kunetseka fani nokureketa kwaPutin kwokundoramba achindoti ndinokuseenzeserai nyukiriya pese pese, kundoshama muromo kwaye abva andoti nyukiriya. Wakutovhunduka wakati munhu uyu upenyu akutoita kutaika nzero. Heno ticharamba takaringa apa mushire wavanoita kupfayu apa zvombozvo vanoramba vachindonhadzira nokuramba vachindonhadzira pakaita kunyangariwa. Dai wari vamwe waindopisa zvese wese zvavo wosiyana nezvokurwisana zviribe musoro. KuAmerica kwaita zvimwe pokare kwaita mwaenda kopfura nopfuti yochigwagwagwa chaiyo tsvinu kuita kunge munhu ari muhondo yomagandanga. Ime kaimi pakaita kunyangariwa, kwai kwapfa watanhatu pari zvino pakaita kuoma chaiko. Regai tione kuti zvinonhadzirika chere izvozvi kana kuti vachatoramba iri njodo yavanoramba vachindotambisiwa nopfuti dzavo dzimwe. Mukahatikidzwa kanyasi ipapa tiri kufara kunyepai kuti kuenda kuAFCON kwegore rinouya, Senegal, Morocco, Algeria, Namibia pabodzi South Africa ndo nyika dzapinda machena pari zvino. Ticharamba tichindoringa kuti ndodzipi dzimwe dzinenge dzapinda machena tichizokunyepai zvizere. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, murinzike zvezvino.